Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Pfuma ndeyamaoko rakanyorwa naRedson Gutsa. Chitsauko 10. Chaikuda kana chokuvenga zvinenge zvine chinokwezvera. Kusati kwapera svondo kubva musi wakarwiswa Ishe Chakandida. Kufa kunesu akakokorodza machinda amambo ainzwana navamabvura manheru. Ndokuti kwiti mumba mavamabvura. Machinda ose akati neya muzvigaro. Izvo zvikwepa zvichipfumburwa. Zvose izvi zvaiva kutsi kwamambo. Maswera sei baba? Kufa kunesu akabvunza vatezvara vake vamusora achidautsa nhondo. Haiwa, taswera shava. Kana imi maswerawo sei navadzimai? Vamusora vakadavira mukuwasha wavo. Ini ndaswera hangu shumba, asi vadzimai ndivo vandasiya vachingoti mudumbu muri kuruma-ruma. Akadaro kufa kunesu achitonongora tugunwe. Vamabvura ndivo vakazogama vachiti, ndizvo zvinoita munhu akurirwa, anorwadziwa nezvizhinji. Kazhinji anonzwa mudumbu nomusoro. Saka machinda, tisingapedze nguva yenyu neyangu, chiripo apa chandakushevedzerai chidiki. Ndinoda kuziva kuti munofungei nehama dzedu dziri kupera nepamusana penjyire iyi. Munofungei nemunhu akadai? Rimwe jinda rakabva rachimbidza kudaira richiti, munhu akadaro inyoka inofanira kutswanywa musoro isati yazvaura vana vedu vazhinji. Hatingakwanise kugutsa nhubu yemushamba richakwata iyi. Tikamuteedza tapedza muri. Machinda ose pasina kukakavadzana akabvumirana kuti Ishe Chivhima ushe anosungirwa kufa. Vamabvura vachinzwa chibvumirano chaiva pakati pavo vose vakarusimudzira vachiti, mwoyo wangu unobvira moto worufaro ndichiona mose muchiva neruzivo rwakadai. Machinda, chembere ndembwa yomurume inotaura. Saka iko zvino toita maonera pamwe chuma chomuzukuru. Ipapo kufa kunesu akabva ati, machinda, tsuro pfupi haiteme uswa hurefu. Imi mochindiudza zano gobvu. Ini ndanga ndati tototanga nhasi kuudza varwi vose kuti tafunga kutsenura gomo guru. Aikazve mukuwasha. Kuva nemba kukura. Shava munoti muchiri pwereso. Zano ramafunga ndiro randanga ndafungawo ini. Ndisingazive vamwe kuti vanoti kudii naro. Vakadaro vamusora voti tsatse chikwepa pamuromo. Machinda ose akabvumirana nazvo. Nokudaro vamabvura vakati, saka machinda, shoko ndirori, muri zvitsewo munzeve dzevarwi vose. Kuti mugadzirire zuva richavheneka mangwana. Manheru amangwana tigotanga mushando wedu. Mukuru wenyu mose ndini.
kanenge kaita dzvene kanofana mambo wako. Saka machinda, mungachipararira henyu. Zano rarongwa, rasarira kuitwa. Machinda ose akabuda mumba umu, akapfeka zviso zvaiva zvizere mifaro. Kufa kuneso akatanga kumhanyira kumba kundoona wake wepamwoyo. Tsitsi aipfikura kuchema nokurwadziwa nomudumbu. Akasvikowana chabatira chomusoro ongoti, yowe mudumbu mangu, yowe musoro wangu. Akasvikoedza kumunyaradza, asi hazvina kubatsira. Kufa kuneso akati bwa panze neshungu. Hoyo toro, oyenda kundosvitsa shoko kuvarwi vose. Izvi hazvina kuvanetsa, sezvo dzimba dzaiva dzakabatana-batana. Sezvineiwo, varwi vose vakawirirana nazvo, kusiya kwavamwe vanoverengeka vakaramba vakati tsenene namambo. Tsori dzamambo dzichinzwa izvi, dzakaenda nechimbi-chimbi kwamambo muchivande. Dzakasvikoti tiba shoko riya munzeve dzamambo. Ishe Chivhima Ushe akazviti bamama, akati kana nazvo. Akangosvikokwanisa kuti, ani Mabvura chaiye, kundirongera riwa rerufu ini. Kubva nhasi tichaona kunowira tsvimbo nedowe. Ipapo Ishe Chivhima Ushe akati nangu wamhanda yake, ikati yadauka. Chishamiso chakava pameso pamambo ndechekuona varwi vanoverengeka vachiti turi kusvika. Ko, kuzoita rumwe, vamwe vadyiwa nenhai machinda. Hamuzivi here kuti tapera? Mushaiko zvino wapinda mweya wakaipa, mweya uzere ropa. Akadaro mambo omhanya kutsvaga paiva nepfumo nenhoo yake. Aikazve mambo, izvo ndizvo uchareva. Vamwe vose vari kurudivi ravaMabvura. Chokwadi nhasi vachationa. Ndingapike nababa varere mumakwidza inhembe. Rakadaro rimwewo gamba ramambo, richivhesa pfumo, richipenyesa mhanza mujena guru rakurume romusi oyo. Pari zvino, mambo akanga ava kubvunda nehasha pamwe nokutya. Akati pori mumba make. Ndokusvikoti warazvo pfumo rake nenhoo, ndiye bwa panze. Chivhima Ushe asati atsika nokutsika kwose nhangaruvanze, mhandupandu dzikati vhee pamuzinda washe, dzakamumedzera ndungurira izere norufu dzichimhanya. Wokoyo Chivhima Ushe nepfumo rakufa kuneso. Chawakadya chamuka, imbwa yomunhu, nhasi pako pakuperera. Usaedze kutsukunyuka ipapo, muzinda wako rangove gombedzo. Vakashevedzera vaMabvura, vachangoti kwiti munhangaruvanze. Usaedze kundityisidzira, imbwa yomunhu inoita hwokufuta. Mbudzi, ini ndiri shumbawo pachangu, ndinofa newangu nhasi. Kufa kunesu wacho aripi? Ndiye wandinoda. Akadaro mambo, achitamba-tamba. Pfumo nenhoo zvakanzi changinja mumatanda amaoko. Mambo akangoti pedzei kutaura. Kufa kunesu akati auya, achifema nehasha. Akati mahwekwe namambo, ikati yabaka inopfuta moto worufu. Ndombotura mafemo, ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Chokwadi apa zvino
ndipo pakava nezvinanara. Tsori dzamambo dzakabowa semombe dziri kuurayirwa bira. Dzakaitwa mutemarege wembada chaiwo namabvura navamwe varwi. Chawakadya chamuka chivhima ushe. Baba vangu, amai vangu, munun'una wangu nehama dzangu dzose uchadzirutsa nhasi. Waiti uri mhangami, iwe wakarara nezamu mumuromo. Nhasi upfumi hwakuparira. Rawadya uchipakitywa navahosi ndirero changamire. Akadaro kufa kunesu, iro pfumo rava zvinokona richivaima mujena guru. Kufa kunesu akati anobaya, mambo ndiye nzve. Nehasha akati rimwe iro ndiye bendekete ramambo pfenyu. Apa zvino ndipo mambo akabvunda somunhu atarisana neshumba. Mambo akati rakewo iro. Kufa kunesu akati unonyepa, ndiye pakadaro jakarara. Chivhimaushe akatevera kufa kunesu ofufuma neshungu. Kufa kunesu akanzi siki ndiye nhendesure gaga. Kufa kunesu haka pachitunha chetsori, ndiye njaya kuwa negotsi. Chivhimaushe akatoti tsvatu waro, akati anobaya. Kufa kunesu ndiye nzve, mambo ndiye dyoodyo pasi. Ari pasi kudaro, kufa kunesu akazamura gumbo, ndiye pachirebvuka. Mambo ndokuti skwatara kwakadaro, akati mukuru aigochera pautsi. Kufa kunesu akati kwaku kusimuka, papfumo rake nangu, akasvikoti dzvi pauro yamambo. Iro ibvi rakanzi dyanyidzire padumbu. Nezwi rizere nehasha, kufa kunesu akati, nhasi wafa. Chireurura nhuna dzemwoyo wako dzose, usati watungamira kunyika dzimu. Chioneka upfumi hwawaifarira hwokupamba hwava wakusiya. Ishe haana kana kuti bufu. Akaramba akati udyu maziziso ainge ramba rabatwa nechirauro. Akazokwanisa kuti, kufa kunesu, sara ugarike neupfumi hwandakakutsvagira, musiki ngave newe. Achinzwa izvi, kufa kunesu akati nyamu, pfumo rake mudenga, rakadzoka semheni rakatakura rufu. Ndokusvikoti tindindi mudundundu. Mambo ndiye pfaru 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 tasa, sara imudye. Akabva asiya nyemba ipapo. Dzimwe tsori dzichiona kuti vamwe vadzo vangova nyama yamagora, uyewo gomo guru ratsenuka, vakaita rurasademo. Vasati vamhanya chinhambwe, vakaita mahwekwe nevamwe varwi vaiva vakakomba muzinda, ndokubva vangoitwa baya ndife, zvikava zvipapata. Vana kufa kunesu navamabvura vachiona kuti mushando wakanga washandwa, vakakokorodza vanhu vose ndokuti zho padare. Pakanga pasisina zvembira nehosho, waingonzwa hwarakwata hwetsoka chete. Vanhu vose vakaungana padare apa, vamwe vachifara, vamwe vakabata makotsi seairema, kusiya kwavadzimai vava musora natsitsi, uyo aibinduka nokurwadziwa vari mumba. Ndinofunga mose madzimai navana mashamiswa nomushando waitika usiku hwanhasi. Izvi hazvishamise. Ndinofunga mose maigaro chema hama dzenyu dzainge dzafa pamusana pendyire yamunoziva mose. Chivhimaushe. Zvino nhasi tafunga kubvisa nhubu iyi zvachose. Izvo taita. Vamabvura vakambomira kutaura, ndokuzoenderera mberi. Ndinopa kutenda kune rimwe jinda ramunoziva mose, kufa kunesu.
Jinda iri ndiro ratseura gomo guru iri. Saka tose tinomutenda pasi nokudenga. Vamabvura vakamira kutaura, sezvo vanhu vose vakanga voita zhowe rokufarira basa rakanga raitwa nakufa kunesu. Vamabvura vakasimudza ruoko, vanhu vose ndokuti mbombombo kunyarara. Vakazoenderera mberi voti, saka chiripo apa ndechekubvunza kuti, ko, angatore chigaro chamambo Chivhima-ushe ndiani? Vanhu vose vakatanga kushevedzera vachiti, tinoda kufa kunesu, kufa kunesu, kufa kunesu ndiye nyakuputsa gomo guru, ndiye watinoda chete, ndiye chete, kufa kunesu. Ipapo kwakasvika kamwe kasikana, ako kakasvikoti pfurugwada pamberi pavamabvura. Vamabvura vakati kota, ndokuteya nzeve yavo yorudyi, kudama iro rainge rauya nakasikana aka. Kakope kakasikana aka kaiva kazere rufaro rukuru. Vamabvura vakatapa shoko riya nomufaro mukuru, ndokuriti tiba munzeve dzakufa kunesu. Kufa kunesu achinzwa mazwi aya, akaita saanopenga nokufara. Vanhu vose vakangoti kana nazvo. Ichokwadi here, kana kuti maroto, ini chaiye kupiwa chijaya. Chokwadi, midzimu nhasi yakombora, yaona wanotambura nhaka. Ndanga ndarumba nokusvima, ndakaringa mudenga semwana wembeva. Inga nhasi ndichatamba nerinodzimba. Vazvinokona nhasi vanzwa katsuro kavo. Vandipawo zinya rimwe zai regondo. Nemiwo vanyakupondwa, vazvauya nepi. Ndinokuongai nomufaro mukuru, pamwe chete navamuchakabvu vachinhamo, musemi wenyu ndamupa rake oga. Imi ndokundikorokotedzawo nechikomana. Icho ndichapa zita rinonzi rufaro. Chokwadi mose chifarai henyu, munzamushanda tsonda. Ipapo mhururu kumadzimai ikati yatetsurwa, ichitsinhirwa namajaya kubva kunana hombarume. Rakava jakuchiriri chairo rokufara. Izvi zvakapawo kufa kunesu manyawi, zvokuti akapembera nedare rose, iro pfumo ravazvinokona rakanzi dzvi muruoko rworudyi, richivheswa mudenga somunhu apoterwa neremazenda. Dai muchikuta maibvumirwa vanhurume, aidai akaita musebve chaiwo kumhanyira kumba kundoona kasvava kake rufaro. Akangoti nechemumwoyo, zvisinei, mangwana ndinhasi, ndichamuona obuda tigozofara tose nemudiwa wangu wepamoyo. Magumo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.